shamwari dzangu? Mamuka sei shamwari dzangu? Marara sei? I hope that you are learning, as Mhamha Shona always says. Remember practicing because kudzidza hakuperi, learning never ends. So, shamwari, izwi redu ranhasi nderekuti chi? Our word for today is Chikoro, which is school. Nice. Tinoenda kuchikoro kunodzidza zvinhu zvitsva. We also go to school to meet new friends. Chikoro chedu chakakura uye ndinofarira nguva yekudya. So many things you can do kuchikoro. Yes, ngatichiitai chiperengo chezwi rekuti chikoro. Okay. C-H-I-K-O-R-O. Chikoro. Chikoro. Well done, my friends. Well done, Magona Chose. That was our word for today, Chikoro. This is how we do our vowels for Chikoro. Cha, che, chi, cho, chu. Let's do it together, Tatenda. Cha, che, chi, cho, chu. Again. Cha, che, chi, cho, chu. Chikoro. Wow. Ndinovimba vhiki rino munofarira kuenda kuchikoro mudzidze sezvinogara zvichitaurwa naMhamha Shona kuti kudzidza hakuperi, learning never ends. Until next time, my